tikuchingamidzai zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Zvisukuru zvatovera tinokukokai kuti aiwa uyai mumboona zviri kuno kumaruwa eHwange. Tiri kumadokero kwenyika yeZimbabwe, kudistrict maruwa eHwange district. Tiri pedyo neguta reVictoria Falls. Tiri pedyo zvakare nenyika inonzi Botswana. Kana uchida kuenda kuChobe National Park tiri pedyo nako, ingori awa kuti usvikeko. Tiri pedyo nekuvanoti kumagadhi panzi kunyika inonzi Botswana, tiri pedyo nako 1 hour munenge masvika. Vaya vanofarira kuenda kuDevil's Pool kuZambia tiri pedyo napo 45 minutes masvika. Aiwa, uyai titandare pano paLanyula Cultural Village. Zvinhu zviri kuvakwa nevana vene vemuno muZimbabwe. Saka tinoti aiwa nyika inge yakagara pamabvi asika inosumudzwa nevene. Saka tinokurudzira ruzhinji rweZimbabwe kuti rusapotewo kushinga kunyera kuri kuita vana veZimbabwe kuti aiwa tinogara kune vene kuHwange, right? Vaya vanoda michato toti makorokotoi mavhenyu ari pano, michato uyai muzozvionera mavhenyu ari pano emichato. Vari kuroora vada zvirango, uyai pano mavhenyu aripo. Vaya vari kuti aiwa tinoda kufilma mavhidhiyo vemapopopo vanoimba dzimbo dzechinyakare dzana Gwenyambira, uyai mune mavhenyu ekuti pamunoona pekurarira, munoona pekuridzira mbira dzenyu dzana Gwenyambira. VeGT vekwamurehwa hati kukanganwai, muri vegospel uyai pano. So tiri kuona mitunhu yedu yekumaruva iri kusumuka. Vagari vekumaruva taigara takasara kumashure semhino. Zvino aiwa nyaya yekuti tinonge masvosve nemhino tomboisiya tombosumudza patinogara kuti aiwa ngativakei, tidaidze kana vekunze vangave vanoshanya kana vemuno munyika medu vachiuya kuzotishanyirawo, tisumudze maruva edu. Upfumi hwenyika yeZimbabwe huri mumaoko evana veZimbabwe. Saka zvinhu zvakanaka kuti tisumudzirane, ende zvinhu zvakanakawo kusumudzira kumaruva nekuti vagari vemunomu mabasa vangange vasina, cheuviri hapana. Saka kushanya kwako kuunza mabasa mumaruva edu atigere. Angave matraditional dance anokutambira, angave vanokukuvezera zvekufamba zvekudzokera uinazvo masuvhiniya, zvavanoti masuvhiniya muchingezi, zvinogadzirwa nevene vemuno munharaunda matiri muHwange. Zvino nyika yeZimbabwe iri kuti aiwa nyika yese ngatibatirane, yobatana apa wobatane apa, hazvina kunzi ndezvangana. Isi tiri kumaruva tobatawo kuchisimudza nyika tiri kwatiri. Saka toti aiwa uyai mutishanyire, tironge pamwe, tikurayirei hanga, tikurayirei mbudzi, tikurayirei huku, zvese tinokuitirai. Kana muchida mafetikuku aiwa zvinoguta nearipo. Zita rangu ndoitwa Taku, kuti patatenda nekuteerera kwamaita toona mauya from Hwange, from Lanyula Cultural Village. Thank you.